The government has officially confirmed that a helicopter which crashed landed in Masvingo on Sunday. He had been scheduled to transport President Emerson Mnangagwa shortly before the incident. Aiwa, mamanzo iri mashoko ataurwa apa ngatipinde muchishona vatoka mashoko ekuti aiwa that helicopter yakakrasha kuMasvingo yakanga iritori reserved kuti itakure mutungamiriri wenyika. Sanamira mashoko anodanyuka pana mudodobva subscribe or like out on the bell icon. Tipina vanhu vamwe muchinzi. In a press statement, Dr. Jennifer Muswere, the Minister of Information Publicity and Broadcasting Services, clarified that the helicopter experienced a technical fault after a successful groundbreaking ceremony in the Munumutapa Day celebrations, which were attended by President E.D. Mnangagwa and top officials. Dr. Muswere emphasized that while the helicopter was intended to fly President Mnangagwa, he was not on board when the accident occurred. He further reassured the public that there were no fatalities and that only crew members were present at the time of the crash. The incident occurred shortly after a significant event attended by the First Lady Auxilia Mnangagwa, Vice President Kembo Mohadi, ZANU-PF Chairperson and the Minister of Defense, Opam Chinguri Kashiri, among other senior government and party officials. Thomas Karubuda expose wapana hapa awa no kumene publicity and information Thomas kuti aiwa that helicopter ingatori reserved for vakuru ndo ifana kutoikwira but varuta mashoko kuti the cause ina wema technical issues but vanoendera mberi vachira mashoko kuti aiwa hapana mafatalities but vanhu vakango kuzvuka kana kwara tomashoko anobuda vachitaura pana vatizozivi kuti aiwa they are being biased here kusada kuda kuvanza kana kusada kuexpose the real zvakaitika kana kuti vanhu vakakwara chaivo kana vanhu vakafa hatinyazi kuziva but ndo mashoko ari kubuda nyoko pana pamuzimu ai kuti dzemafungiro enyu moti kudi pamusoro pemashoko awa pinai comment section medu subscribe or like turn on the bell icon.